mazino tipo inzwa chipa keitima hatipereze kudaro tisumadhara haya anenharo weituri mukuru wemahistiri pinda mugirondi ndinoronga kashikiri mozdanzo aitomwa ngeshiri une chihunu chakarova ine chipikiri ndozviziva akawira mudhibhorani nekuchuya ndozviziva akatomborepa ambuya ndozviziva kushiya ukaita we ndozviziva kudongorera mai wechigezo ndozviziva ada kuzviita iwe makuru wani kugeto kedu isu kumajesman sachigomba tinotiskipani geto rindakakurira idi best fashion usaita speed kune mabhamu plus futi wakarohwa nematekenya usada kuzviita iwe wakanyanya nepesi yako yechibhinya plus iwe wakandimakisa kushura pamberi paprezidendi kuninyadzisa zvichakumamisa unenge ningi aiwa usazviitisa rasta imi wakandimakisa kushura pamberi paprezidendi kutinyadzisa zvichakumamisa unenge ningi aiwa mutozviitisa rasta wanenge damba guru rasta wane zisoro zikuru ndivo vekurarana maiguru wanga wanakirwa nesaga nemajendi kwavo kune nzara rasta kunge bebi ini ndomutsara ane mazino akatangana kunge hara mire nenge puti inobudisa bara waiti haupere wapera wawakutorarira sadza nemapera dai uri mumwe wambodzokera pakera waptonga dzako dzatopera idzi hadzichina bava waiti haupere wapera wawakutorarira sadza nemapera dai uri mumwe wambodzokera pakera waptonga dzako dzatopera hadzichina bava sada kuzviita iwe makuru wani kugeto kedu isu kumajesman sechigomba tinotiskipani geto rindakakurira idi best fashion usaita speed kune mabhamu plus futi wakarohwa nematekenya usada kuzviita iwe wakanyanya nepesi yako yechibhinya Noise on the beach.